amenotoaizizee ngoni kune masvikiro akatsukira ka afa kudaruka haana koni budini kuikwaba wakaitwa sei kuti kwaakati vaende kotaura kuti wafa kusvika pachina vakuiwa nemasunzu vaakuchide kuti nemasunzu masunzi chayo vaakuchiteere munhezva sika ochoti mwambo vasunzi vangani vakasukwa zvinhu zvacho hatisi kuzviramba kana pasi pasati parohwa nenyundo pakaitika zvinhu zvakadini saka hatizvirambi. Nyaya iripo ngekuti tine bhozi nyaya ikanga yauya kudarika is a word of mouth against word of mouth, but pozodiwa inozi prima facie evidence kana mafindings kana zvimwe zvinyorwa zvinomiririra. Muri kuona that's why kumwe munhu achizoteka advantage of that kuona kuti chinhu ichi chika hachina constitution ichi hachina mafindings hachina evidence munhu ochiusa as a scapegoat. Hatisi kuramba kana kukushorai mudare muno idambudziko reminaro. Dai musina dambudziko remusina kuuya kupi kuno chakuunzai kunoruka inyaya yekuti makagara pasi mukawirirana kuti nyaya iyi ngatiendese kwani. Inini kunoku kana ukatouya uchitaura kuti kitsi yangu yaita zvakati kana kuti gonzo yaya gonzo tinozondokutaura kuti haiwa zvakasikwa ndiMwari zvakadaro kuti kitsi inotyika gonzo, asi nyaya yako tinoiita hatiregedzi because unongo tikaregera kuita nyaya ndo panozobuda matemo kuhandirana kuroyana. Saka takatorwa isusu napresident kuti takukuisai tiri muconstitution dare rineri ritorimo iyo zvititori pano. President vanotoziva kuti nhasi chief sauro mukuru toitwa dare kune matraditional cases atoriko arufanirwa kuti aitwe. Saka tiripo kuda kuti tionesane tibatsirane muone kuti imimi munogona here kuwana humbo humwe zvafanana nekuti iyo zvizvi can you believe in your capacity kuti svosve rinodhonza munhu tisingatarisi zvekare ba takutarisa nhasi 2026 kuti munhu wakadhonzwa nemasvosve wakazoonekwa here kwaakadhonzerwa kwacho wakadyiwa nemasvosve wakadhonzerwa murwizi rwizi rukatora munhu anozoonekwa uko mune svikiro here imwimwi rinotaure zviro izvi zvezvo mune makambozvifambira here nyaya yemiyo iyi sana manyika muchivanhuwo nekuti imi nyaya yedu izvi yekuti in the event yekuti we've come to a point yekuti taakusamona chifu kutambana pane svikiro nganga kana anogona here kunga achizenge aripo achitaura kuti zviri kutaura murume uyu ndizvozvo tiri kuda kuti zvinhu zvedu zvirambe zvisinge zvichifamba zvakadai. Nyaya yekutorerwa nyika yenyu yakatanga rini? Ndichifu wakanga aripo 2002 aiti kudii chifu iyi ainzani waizani ainzi Chakatai Chakatai acting chief anga ari acting chief akatora paakanga achitora pacho aiti ari kutora achiti zvaita makaona akaite nyaya yake itakuchivo mudzungisi aiti inini hurumende ndiyati machifu
Daito honde minda. Tote sora honde minda. Daito honde minda. Sadaka honde minda pepe. Do paka kude kuti mao vetenai kuno. Akati kuno kwa kushina rungu ba. Akatenda cooperative. Mama cooperative. Imo mitaigara kuende akavetinda mite cooperative. Tenda cooperative. Saka ndakapuwe mari. Baba oti iya. Yo waizopuwe mari. Wanga usikaiziiri nyika ino magarira. Auzero tunopedzisana akabve kuhondwa zvawanga. Kazi na apeni ho ngapeni. Ndio akati kupinda kushina rungu ba. Ndio matorera akaita. Nyika yenyu yakanga yakaiswa mukategori yemacooperative. Mutungiona. Imini ana mai nyika ino. Ana mai nyika. Munobva kumanyika. Kuchipinge. Saka imwe manyengerwa svigiro renyu makachizouya kuna Mutambara. Mutambara ndiye anozviziva. Mutambara madzibaba acho anozviziva kuti atine nyaya nana manyika. Nenyaya nana manyika ndiwo akatozvipe nyika yezvinhu akatoripe. Imimi ndimwe makaklema kuti musvikiro redu remakanyenga iri tinoda nyika. Akauya achitaura eka kuti toda kukupai toda kukuria ane zvaakaona bva azvifambira bva ataurwa kuti svikiro riya riya repamusikaano remwakatora mukadai munofanira kuti muende kooripa ana manyika ndobva mauya kutorwa bva mauya kupuhwa mutunhu. Imimi mobva magara mwaMutambara kubva nguva iyoyo. We talking of about 100 years, isn't it? Muri mwaMutambara. MwaMutambara maamuri chii? Sabhuku mamuri machii? Mami nenzvimbo yenyu muri sabhuka headman mamuri chii? Kana kuti mundori vanhu vari vanhu muchindozere mutunhu wamanyika usina title zvazvakadii? Kudhara ikoko handifungi kuti kwakuine masabhuku bamatauriro aita izvo zvimuri chii? Tiri sabhuku asi ineya kuti usabhuku wenzvimbo yacho ndo hwakutorwa uchigurwa uchipuwa mwana. Makaitwa sabhuku rini? Kubva 1980 mambo semu pakasununguka nyika ndo akatotora takati ana baba akanga adzingwa ngaarungu kwakutiza kwako ugare kwachaimiti. Nyika yasununguka ishe semu ndo akazotora ana baba akati munoziva kuti mune nzvimbo yenyu here, nzvimbo yenyu iri apa inotangira paisvika apa, hatikoni kuitonga bana Mutambarana, ndo kugara kwatakazoita imomo. Saka mutori nebhuku renyu ritoripo. Zvazodaro ndokuchiramba achingopikisana tichimboti mazuva apera apa tichida kutaura nyaya yedu painge wani maacting chief zvaizi nyaya yenyu inozoda pana mambo chai chai ndiye anozodini anozodhira nenyaya yenyu. Tobva tasiya zvakadaro izvozvi pana waapo mambo manje mambo apo tobva tamutaura mambo ndo nyaya iripo iyi. Mambo akati hazvineziba nyaya iyi ndokone kuigadzira asi ndipewo mari. Kati hatina mari tinokwanisa kupa nyika yagara yakadhikima kudhara ndokuzowirirana newaakawirirana naye wakupiwe mari watosvika watozima nyika iwo apa pasi pako papa uyu izvo zvazvatishupawo mataende kwaari tozama kutaura naye autora zvindakataura ndizvozvo hakuna ichachinja. Saka tati mazi singatizamawo kune mamwe machifu anogona kutibatsirawo nyaya yedu ndosaka tozosvike kuti aitoi zviri chechitatu ngechinopa efuti wacho zviri tangosara tiri pakati kwane munhu kwamasara tari pakati zvirikutorwa masadungu hazvirikutorwa masadungu atone mataitles acho
but chief angari po 1980 akazokuita kuti muite sabhuku village ndiani kakana sishesewu tambani ari achii ari chief chief kana kuti acting chief ainzi isheseu iye ari chief ishe ndihedi nemina chief ndevambo saka ndimambo waizi ishe ishe same 1980 upon independence what's name that's when akakwapoinda kuita village head from 1980 to date muchiri village head tikorina village asi ndorungodambo vanochizi village head wenyu wacho ndiauri sabhuku wenyu wacho uri ndiwa mukoma mati muri baba bheji riri beji handinaba ndopindanga ndiri kuda kuedze kutsanangure kuti mubvaiwo makore iwo handifungi kuti pano akorapi sati iwo ashesemwa 1980 pakaapoindwa akaapoindwa kuzi village iti ndiani baba akafa aizani John Manyika saka ushe wenyu usabhuku wenyu hauna dare pa hauna beji hauna waizi John Manyika Manyika then John Manyika achibva afa bva zvaita sei akazopinda ndiani ini ndakasarapo mwana wacho kubva 1980 wakafa rini John Manyika 2008 anga aine bheji anga asina chief Mtambara iwo ndo aifana kuregister ndope ndati paipe ndo pari kushupa ipopo petati paipe petaiti zamudo taure nyaya yacho paere ati register isusu kuti masabhuku ake chief aruda inini John Manyika when he was appointed in 1980 kuzi waasabhuku akanga aine bheji anga asina saka anga asiri sabhuku asubstanding. It was not a substanding chief because we are told mataurira aite nyaya dzacho achifi semuiwa aiti mpepe mwakapuwe nzvimbo vakapuhwa mutunhu hapana wakapuwe dare racho kuzwai kupuhwa mutunhu nekuita sabhuku zvinhu zvingani imwimwi makaripirwa nemutunhu nenyaya yengozi yakakonzereswa namambo wakaenda konyenge svikiro renyu bvamazi zviro zvedu zviri kutinetsa bva wafamba bvawazi imwi mune zvamwangaita svikiro rekwamanyika saka mhepo ndope dziri kusungira ipai ana manyika kupuhwa mutunhu nekuita sabhuku zvinhu zviri zvakasiyana saka imimi makapuhwa mutunhu mapuhwa mutunhu uyu chief aripo akuisa masabhuku mumutunhu munogona kuisirwa masabhuku mumutunhu wakaripa aiwa mutunhu hausi kutorwa masabhuku ka is administrative
masabhuku mapurisa amambo vanotobhadharwa nehurumende vachitoshanda nehurumende. Imimi mutunhu wenyu munonga mina sabhuku muine mutunhu wenyu uchizi uyu sabhuku yega apinda anenge atori sabhuku wearea yenyu inenge ichizi mutunhu, but sabhuku anogona kunga ine zita rakasiyana neremutunhu. Atori mumwe munhu ari kuita administration. Nzvimbo yenyu imimi hamuna sabhuku baimi, ende hamuziuda waita sabhuku, hamuziuda kuzvifambira apa, munoita zvimwe zvinhu zvepasi pemiti. Ndosaka makuitwa taken advantage of. Zviro zvenyu ngezve-word of mouth against word of mouth. Zviro zvekutotaura zvemaitoti mutisaka ndasabhuku wasabhuku watoenda wotoenda kana kuri bhawa muziva ndiri sabhuku eni. Hazviapply bati nyaya dzakuuye kumacourts zvinhu izvozvo. Titori nemacases mamwe akawanda akasiyana, amwe titori nawo munomu musaurumbe munomu. Saka dai toti makainonokera Colgate, I don't know. That's why uyu akutake advantage. Ndakubvunza kuti since 2008 mwaifanira kudai dare rarina baba wenyu imimika, rinoti baba wenyu afa rinoenda kudzoserwa kwa DA, moendesa anozi macredentials enyu imimi is someone who is taking over from the deceased. Paine family letter yana Manyika kuti uyu John Manyika is late, taane mwana wacho Inoki ndewe toda kuti aite chi sabhuku ponyorwa ina affidavit po draft. Dare rariri rababa wenyu riya raJohn rova ratopuwa imini. In the event of you dying also, panoitwa futi madraft ema-affidavit poenda kozi Inoki is deceased, incoming tina nhingi mwana waInoki kana kuti whatever. Dare iroro futi rova radi richingoenda rakadaro. Muri kuhora here kuhurumende? Ndingati ipopo nemukutaura chirikupasa, asi kubva kare kacho hapana munhu akambouidare. Inzvimbo yaitongwa ngemuromo ngemuromo. Let's call a spade a spade. Hamuzi kuda kuzvifambiraba. Makafanana nemunhu wekutika unoona baba achidriver kana bamudiki wachidriver, ubva uzina bamudiki andaneta driver, ubva watodriver, ubva waenda muzobva ai nhasi ndakaneta perekedza mbuya wako, ubva watodriver uchienda, ubva watodzoka, ubva wazivana nemuchato aruda kuenda uona driver, ubva watoenda, ubva watodzoka, ubva warekera kutora license. Baba munini aya ubva atofa. Zvazi mwana wakasara achindofamba nababa mupei motika yange yaya, bhozi ndiye waifamba nemotika, ndiye wautofamba nemotika, ubva watosara wane motika. Wautotanga utonakirwa mapurisa ubva atojaira kukuona kuti uyu utori nemotika uri kudriva asi usina chi license, ubva wazotsika munhu, ubva wazi 10 years mujeri. Wazvoona, because wanga usina, wanga wakugona utori neanhu wakatodzidzisa kudriver ane malicense. Anototi takafundiswa ndisekuru Inoki, sekuru akafundiswa driver, ndautodriver magonyeti. Sekuru Inoki akandifundisa chakati, akandifundisa anogona, asi sekuru Inoki acho asina license. Wese vakadzidziswa kudriver ndisekuru Inoki vakudriver magonyeti nemabhazi, wozozwa kuti sekuru Inoki akasungwa ngenyaya yekuti anga asina license. Saka muri kuita mwakatotonga nyaya dzemwakatonanzvira mbudzi muchitodini imhosva, bhozi mamusiri sabhuku. Tinopruvha kuti muri sabhuku mapepa ekuhurumende anotaura kuti muri kuhora here kuhurumende iri. Mukasvikirwa maita here tumatare tweusabhuku kudunhu kwenyu twekutoti oyo wakadai unze huku unze kuti maizvida ijere irore ikwimwika tauda kuenda kosupanana uyu aripo ndiani uyu anonzani uyu mutambara aripo Norman.
but nyaya yenyu haisi pana Norman pamwe mamurutaimiro kuti ndo kwakarerekere boti masoro. Nyaya yenyu imimi yekuda kutorerwa nzvimbo yakatanga imimi 2002 baba yenyu asati adi havana zvavakaita vafa 2000 zvenambotaura kuti baba akasiya motika imumva mwati ndausenza nababa ndichidhiraivha motika saka baba angu afa ndautore motika vamwe vatotanga kutora rori muchitotakura majeshi otherwise dzimba dzese dzearea yenyu ndii munova mwakatotakura rivers nepitisi musina drivers license ba saka mwakasara nousabhuku hwepurastic. Baba yanyu acho anga ari epurastic futi imumwe wacho mutoro izvozvizvi manje ndo hupurastic hwausenzeswa ndinomini manje kuti nomini une dare manje usabhuku hamuchahuoniba makatoinonokera kogeti yacho mazino akuora ende haazi mombe haifitirwi padhipi. Imimi matoda kuwirirana naNomeni chitowirirana ipadamburwa kuti paine patosara pochiti Nomeni hautitohere sabhuku eparapo one besa riri kwerakabuda but kuti muchaklema wakatotorwaka hamuchaklema because power yekukuklema ka hamuna ngei musina kufambira nyaya dzeusabhuku. Alright, Nomeni tomboti Nomeni une zvirumu netsa handichazivi mambo wakadini uri kuramba ko wanga aripo previous ko wanga aripo futi boti tikatarisa period ya 2008 usvika izvozvizvi 2026 anoma 22 years whatever pakapinda mamambo apa and you were there. Pakapinda mamambo mangani nanipo pakapinda unanabhakina ari maekiti muruta wati from 2008 hapana mbopinda substantive mutambara yanga yatori ekiti kusvika pana Nomeni ari madzimambo ka makaenda here koti tudoite sabhuku amwe ese ane mabhedhu musi wetaita installation ya Chief Mutambara I was there. Masabhuku akanga akagara akawanda ese ane mabhedhi handizombozwozi sabhuku manyika why amwe masabhuku ese aine mabhedhi zvinokatsamidza chaiitikapo manje echekuti nzvimbo iyoyi inozi vanga vama haufaniri kutsikemo nzvimbo iyoyi asi mwakatangotsikwa 2002 babari akazvisiya paso baba akazvisiya handisi mambo ndirektingisakenda shaishla munhu akavhura geti rekuti inini mutunhu mwenyu mupindwe unomuziya munhu wakavhure geti kunana Mutambara kuti pindai mwamanyika muno muite zvemunoda munomuziya urumuziya ndibaba yenyu baba yenyu ndo akazvisiya zvakadaro imwe mwakazondokambirawo gawangodo mutsimba kwatohakitsira kwatobatana nazvo zvakadaro kwabva and you are the most person to blame considering that your father must have been old by then and maybe a bit illiterate. You wanga vabvawo pamwe kuchikoro madai maitofanira ukasiko maisa brain baba yedu afa imwimwi chief muruziya here nyaya yenyu ende munoziya kuti history yenyu around 2000 yanga yachindozwisisika kudarika zveyari izvozvi 2026 ingagona kusayo zvinosisika hayo asi chino chizoitika manje ndechekuti mune zvirimo zvaipeterwa kare saka mupeterwa ihwohwo hwaiitika kare hunochizotishupa ngekuti hune nguva yahunobuda ndopezva wakuda manje
tochiti Mutape honai apa padai hemwati imwimwi muri ari dzimwa bhura mwadai chiuya mugadzirise apo pakona pepadai kuti aiwa ngezvenyu ana Manyika mwanyengerwe svikiro reilivi makabve Manyika kubuya kwaMutambara here Chipinge mwakabva kwenyu kwaManyika kuChipinge kuuya kwaMutambara here Mirai tuna kuti titeedze history ndati imwimwi svikiro renyu ranyengwa rafa kunoku mwakauya koti mwanyenge svikiro redu rikafa tiri peri kana kuti iwo ndo vakadini Vakakutsvaga. muri kuona tuna kuti tione zvakaitika vachibva vakuripirai nenyika yekuti zvinhu zvavo zviteramire handizvo. History always repeats itself. Mwazviziva here kuti svikiro renyu ranyengwa rikafa imwe handi ndo akauya achitaura achauya achitaura imwe mugone wekuroya mwakaita sei makatoaroya makaitoti takaita kuti asumuke kuuya uko kwenyu kuChipinge kotaura kuti tine nyaya handi wakatoya wachiti takapara mhosva asi mhosva yacho toda kuti hamuna kumboti horaiti mapara mhosva tipe ivo ndo vakati toda vane zvavakanga vadi vanozviona futi zvakuoneka manje kuonekera kwezvoshidza manje zvakuonekere kune madzibaba acho manje ekuripongo saka kuzoona mwoyo unokwetakaita isusu madzibaba kuti zviro zvoite mwana azvicharizvo asi isusu mwana kuti timutaurire kuti mwana iwe apa pakadai unotaura kuti ndamambo muri ana baba saka imwe michiita plani kuti mutiise kune umwe zviri kuputikira mumwe wana baba saka ana baba anati nyaya iyi takabvira kare tichikorere kuigadzirisa asi kuti tiigadzirise pamba pedu isusu hatiikoni ngekuti hatina sei yetinoipe kumwana wedu chiendayo kuna next chief mosvika moti next chief tiri kukumbire madzibaba aMutambara isusu tine zvizere zvetiri kusangana nazvo tinoexplaina kuna chief ana baba acho ari petakauya panapa last time takape mazita anoti Asheza Abvumbura anezando naTambarari saka those madzibaba iwawo ndo ane full information yekuexplain kuti zviro zvedu zviri kuti zvakati Inini zvamukuitiswa inini harisi basa renyumba ino harisi basa renyumba ana baba ndo aifanira kunge vakatoite zvamwaita izvo pana mambo kuti mambo tauya kunoku mwana tinomukorere iyo saka tatiti mwana ushaishe zvirikukuwadzisa hamuiswi pafurandini imunga ena mogara motsika imimi muchitota kuti imi mutunhu muchifambira igadzisa macredentials enyu ekuti imimika muite beji zvataurwa nechaa kana kasa kunyaita beji va area yawo of origin yawakapihwa iwo wachizimbabwe apa avo vakaramba vachiita zvavari kuita ndo vachaonana nacho imi mazvikuafekitei vaivo ndakutaurira kuti pavakaita misikazwa yavo yekuenda konyenga svikiro renyu vanhu ava vakatomutswa ikoko svikiro iroro haasi munhu svikiro imhero that's why risina guva racho riripi rasvikiro now that spirit is living and that spirit will fight forever. That's why ana baba ari kusvetuka okutambisa ifrandi imimi muri kutogona muri kutoroya imimi muri kutogona nesvikiro renyu muri kutoagadzira imimi musaChipinge apa handiti makateerwa muri kuChipinge imimi munogona kuti ataurira kuti arume zvemwaakuita pano isusu handizvo zvatakarongerwa nana baba edu tausumuka takudzokera munaziva kuti takauya bvunzanai kuti takauya sei saka isusu takudzokera isusu ana baba mazi ndo achazoende kutaura kuti hamudzokeri
imwe mhando kuti mwaudzoka nditi mwatoone tumisatu kwedu nemakuwa enyu ipopa kutyichidzira kundoti arume isusu taudii isusu hatichina chani muno imwe mwana baba imwe musasataura namambo bhodzi ndiyo ruzi hadinuya ini ndirutozi handizwiwo futi ke hatizwi batane pawa wazaini ayonoti ndizwi unoti ini ndatotoita mambo kudotozwiba inini wadotaroti ende muri ana baba yekuti mwakandibara but papawa yekutonga munei musikakwani nditorona ana baba arudototaurira futi kuti imwimwi ndau musunga mai saka hamundigoniba mapazwisisa imwe michona nainana baba motaura kuti isusu taenda kwani kwamambo Sarombe ati mouya nawo imini ndichabvunza kuti imwe ana baba mwakambaonepa murumba akambosvika sei mumutunhu mwenyu imwini ende akaite nzvimbo sei handana mutambara bani arudei tozwa explanation yavo yavachatipa yemafambiro emwakadini tochizovabvunza kuti saka izvozvizvi ngozi yapera ngozi yedu yekunyenga svikiro makapedza yapera ana ndo ana mutaurira muri muno kuti ana manyika endai mosunga twenyu mudzokere kwemwakadini kwemwakabva azomutera motangire habvumiba abvumiba ana baba ngekuti kuzi baba ka handi ndebvu ba irresponsibility ana baba emwamutambara tsika dzawo mafamili chakavasumudza kuuya kuchipingi imwe mukataura kuti taudzoka chakatotaura kuti imwimwe mukaregera kotora ana manyika kwapa mutunhu kunovu munoparara saka imwimwi mwati hamunawo imwimwi hamunawo tuhari twedu hamunawo ana baba here andodaidai hamunawo here munochigara pasi onayani we isusu takadai kusvikiro rani renyu svikiro woye hona takakuri hondo yako iwewe tokutenda wakatirwira tikauya ukari tikazi waripwa hapana kuripwa kwawakaita ba because nyika yaya yawo yaudini torwa mupwititidza otrodzwedu netubaba mwabati isusu svikiro isusu taakudzokerepi kumba because wona zvetakuitwa kuno munopedzisira mwazotore mutambara yacho yese ndinomutaurira usatamba nesvikiro remunhu wakafa ba mweya wemunhu wakafa ndiyo inozi ngozi mapazwisisa saka nyaya yenyu imimi hatigoni kuipedza nemimi chemunoda kuita manje munoda kuti muve nana baba uyu mambo musatombomudeda mabozi pawa yacho yaida faya zvozvi simba tachimwaiwa manje munopera ukangwa mwezenu hatichatoteveri mangoti simba ritadaro rawanda manje hamugodisa atinoyonani naye nesimba rani rake ngoti wakabarwa zviro izvi zvatodini tuda ana baba ngatiwirirane kuti ana manyika arongedza adini hawo tozwi anza yani yawo iwo ana baba achadzoka kumwana wawo nesimba maningi uya obva kutaura kuti mufana zvakaitika kuti tisikanatsuzviziya zvakafamba so naso naso zvikazotisvitsa pakuti tidai saka ava vanhu ava wanzi vaera vasumuka wakanobika dono rawoko wakasumudza mweya iwowo wezvakaitwa kunokuka nyika inei inoparara teerera zvedu vanochizotaurirana Alright, tingati nhasi vaifanunga vari pano zvainaka zuro vakatifonera
vechiti Samon takanzwa kuti tikudiwe kwachief Sauroni, asi dambudziko raitika nderekuti makusenseni takupira kuti munhu wemapurisa imangu Mutambara, zvikazwiyai kudare ndaende kudare zvikanzi makasungwa ndichief Sauroni musaende, ngekuti chief Sauroni haangapinzi Samoni munyika mwangu ndisikazivi. Wakaenda Samoni? Wakaenda Samoni kana kudisapira? Takaendesa Ndati mwakaendesa Samoni kana kudisapira? Takaendesa Samoni. Mwaendesa Samoni. Muri kwasunga? Muri kwasunga ere? Takaendesa kwa ndisadhuka ndichezi. Pano rusungwa ere? Andizi yangu kuti mapepa Ana baba rukusungwa ere? Ipo ndochangamira pana uzozikana kuti isusu Musikazivi munoita sei? tinobvunza. Makabvunza ere? Hatina. Saka takangoti zvawaripotawo nyaya yavo neprotocol yedu yetinongochatisa pano yekuti munhu aripota tinoisa Samoni. Saka ndiye takadini Mwakaona muchimangarira ana baba ere? ndo vanhu takakumbira Kuti ane mhosva? taudzane nawo kudai. Mwagomubvunza kuti mwakauya kosungisa ana baba. Une mhosva ndiani? Mwana wavo Ana baba vane mhosva ere? pakutaudzana navo kwetakaita ndo vakatouyawo neadvice yekuti tega tega nemwana wemutu, saka nyaya yenyu at least mungaiendese Tega tega nemwana wedu kutaura uchipedza tega Tega tega. nemwana Ndati ana baba vane mhosva ere? Yes or no? ya mhosva vanayo Yekuti ngoti tikadaidza tichiti ane mhosva mukazoshaya mhosva vamuno vanokusunga vane mhosva here? Because musaita vanhu varuda kwakukubatsirai moti vane mhosva. Let's be clear about that one. Ana baba haasi kudawo kubatsirai here? Handiti vari kutotorerwawo simba nemwana rekuti vana baba vari kuti fokoro ana manyika buda here, kana kuti vana baba vari kuti toda kubatsirai asi mwana wedu une simba. Saka muri kuasungiri mhosva here? vakapotsekana pakusirwapo hana mhosva. tiri kuti imi ripoti yenyu makaunza muchiripoti kuna kile ndo kumakaita mistake because maifanira kudai makataura muchiti because shona yenyu apa muri kuti takasundwa ndiana baba epaMutambara kuti ndai mumangara handizvo Haisi mhosva. zvinoreva kuti atori nehelp kwemuri. Saka waisa munoziva kuti pane zvinhu two. A summon is only issued whenever the respondent is answerable to a particular case. A subpoena, that person anenge ari kutoya as a witness. Munhu uri kutoya kuda kutibatsira nekubatsira imimi. That's why uyu manje aenda kostopa kuti hamusamonwiba uri right nomeni Mutambara. Because zika ana baba haana mhosva ba. Iye ndiye unei? Ndiye une mhosva. But haasungiki zvechiwaiwai. Saka nyaya yenyu imimi ndimi matoko makatoivhiringidza because mawitness aida kuuya komubatsira imumu mwakaita asungo. That's why arambidzwa kudini. Dai uyu Mutambara aona rakazi iyo zvipetinoona nakutotisa. Murutondibatidzira moto tatiri tese zuru. Ende wakandoti Sauroni asi hazudo kutaura ende ndomufonera. Nditomutaura kuti vana manyika aya ndiwo asikatozwiba. Akatonditi dzinonditi kumeeting. But mawirirane tinosoita hana ndofunga kati kuti murume wakufarisawo. Isu hatisungani. Inini handitofi ndakamusamoni, handisamoni mambo bai. Bhozi masimba edu akadini? Handimusamoni. Zvendikatoita ndinotoenda kuchiefs council. Ndotonomhangara iyo daidzwa nechiefs. Ini ndouyo tototongwa tiri ndo vanhu vanogona, handigoni musamona ini. Saka ana baba ava
hawana mhosva nemi, hawana mhosva nedare rino. There was no point kuti tiwanyorere chisamongo, vaida kunyorerwa sapina. Kana kuti pasina kutomboitwa kuti vaitogona kufonerwa kuti vana baba munogona ere kuti muuye kuno, because havana mhosva. Imimi musina vana baba, your case doesn't hold water, because vanhu vari kuda kuti vakubatsirei nekuandastendana nesusu kati ndaana baba vari kuziva zvakadii zvakaitika, nekuti tichivataura kuti muri kuda kuti tidzokere kwetakabva here, kuti takasumudza from the word go, ingozi yakanga yasumuka. Saka teta kwabvunza kuti ana baba mwakanganwa chezuro nehope here, tidzokere ipapo. Ana manyika anogona kudzokera kwaakadini akabva, but hamuzvadiri semadire imwana mutambara mayaziya here makazozera ngenyaya yaitwa yekunyenga nazo. Saka auda uchingwara ma nyaya iyi mukasvika pamusha gogogoi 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 pano unonoka kudairwa poita unodini unobuda makadini makadini taida kuona wani baba hapo wana mai mai havapo, asi first port of call ndibaba. Ndobvitisi nyaya yenyu iyi imwe makaenda koshupana naana mambo wana. That's why from the way to go nyaya yenyu isina kuyakadini muri kuti mukasvika pamba moti wana yosha mombe iri kutengeswa here, motenge mombe kumwana. Baba acho ouya utoti ndoda mombe yangu, handisi kutengesa mombe, imwe mari yaiwane vanhu ibottle store. Dare rinomubvunza kana mapusa kuti mwaitenge mombe kumwana pamusha pana baba sei. Nyaya yenyu mwaenda kodhira nevana since 2008 hamuna kumboona ana baba. Up until now mauya futi musina ana, hamusi kuda ana baba, asi imwe bamba penyu hamudi kuti pasvike pasikazi tode kuona baba. Foshoro chaiwo kuti maida kundoda ndiri baba, ngei muchida kukoshesa ubaba hwenyu musikazivi kuti dzimwe mishawo dzina ana baba ino. Mwazoita idea yekuziva kuti kuna baba mwakuasunga futi baba acho. Imwe mwadziperi bajaji hamutozwiba ndii mauda kuchisungwa manzi alaiwa iburukaka iwe baba haasungiswiba, ndo vari kuda kutokubatsirai. Inini ndo ndichabata kuti ana baba ngatiite zviro saanani hamusi kuona kuti vana vari kurasika apa naapa naapa naapa. Hamuzogoni kuzvigadzirisa bazvinhu kuti ana baba enyu akaona kuti nyaya taitai ngatitore mutunhu, vangadai vakaripa mombe, vangadai vakaendesa mota kana kombi, onai mhosva yatakaita uya nei, asi pakabudei mutunhu. Mukanzi mutunhu ndewe, mukati ana manyika chibvai kuchipinge uyai muno mwamutambara takupai mutunhu. Papaine zvihombe zvazvaitika zvinotokukurirai, zvinokurira futi iwo vana baba vanhu. But nyaya iyoyi yasvika kwavari vakarara kuti vanyari 4-5 pavanomuka mangwani pano unorote hanzi baba ndopo unosedza ipopa. Pano unofuma kudaidza mwana baba kuti arume nhaya zvitirikude kuita hope dzendarodzaga umoti iwe taura hako inini ndine dzangodzi ndakarota. Akazvigadzirisa aya anouya kwanawo itoti cascade down kuwati takaita zviro zvingouvhara up neup neup. Saka ngazvirambe zvakadini zvakadaro. Ndo basa rehope. Saka muchizi manheru kwasvipa rarai, hino amwe hamurari bamai rarai munotaurirwa akuru enyu hauyi mwakamuka kudai, anouya mwakarara omutaurira zvekudini zvekuita. Saka imwimwi toita sei iwe makaka mabharani hamuzombomutaurira panyaya kuti murusamonana baba aida kusamonwa paane mhosva yei, iwo ndo ari kuda kutotibatsira. Saka tinoita sei makakasi
officer in charge. Wataura watoti tode kudzoka kuwapasapiri wekuwakoka kuti wauye wangu wabatsire Uyo wabata masaboni. Ndaitoti mondipawo futi tsamba kokumbira kuti tina ana baba enyu ari kundurwa kupa umbo masauruni zvanzi masamona abatwa ke Uyu mambo kuna zoti makasamona baba mambo, which is more or less makasamona iwe. pakutokumbirwa imimi changamire Kuti ndini? otibatsira kuti anhu akaita mistake yakasiri samoni ba isapindi kundokumbira tiri kudai nyaya yemutaura katarasana arume ari apa arume imimi pane chiri kurwadza here kusaidi kwenyu panyaya yemutumbiwo kutorwa kwese kuzvipirira pane chiri kuruma ruma here munotoza ndikubvunza kusaidi kwenyu chemunoti mune matambudziko amusangana nawo here nekutsamurwa kuri kuitwa mutunhu hatina matambudziko matambudziko etinange ngozi apa pasisi penyu apa nokundorwadziwa badzi kushaya hope ndizvo matambudziko vamaspiritual problems Mwacha hope mochenda kuna ana baba. Ana baba haazi kutaurira kuti pane zvirunetsa. Wakaapproach umwe ndiani? Ndimwana manyika here mwakaenda kuna ana baba kana kuti ana baba akauya kwemuri kuti pane zvirunetsa. Haazi kudina baba varikutindozwa baba akarota. Haazi. Baba vane akati ana manyika tinofara ngoti umambo hwedu hwekwamutambara ndakadziswa muimba yetinoshuwira yekuti inogadzisa zvese zvakadini zvashashwa. Asi nyaya yekutanga iri kutibata ngeyekwenyuyo. Kwenyuyo ndo kunofanira kutanga kugadzirwa kugadzirise kuti nyika yamanyika izi ndeyamanyika, ngekuti vana varimo madzisabhuku avo havasiri kuti havo ndionini ndi vana mutambara futi makauye kuiswa ingani. Saka uchiti nyika iyeyo ikagadziriswa kuti vana mutambara wabudemo pasi chigare, tobva tazoite process yekuchiti guwa ramukora ribviswe pamba riiswe kugona. Asi process iri kutanga kuti iwe ndiyo iyi yekwamanyika. Hazi iwo arumburi aine zvine ane nazvo kwamanyika ana baba. Handichazivi hangu kuti vari kuoneka. Ndozvindakati mwakabvunza here mbabvunza kuti imwe mandoti ruti tisiye zvadaro isusu titaurirane naari kuti tidzokere hedu kwetakadini. Mumbozwazvo ngekuti hatida anhu anoda kungwara. Hazi zviri kutipedza maifanira kuramba kuda mutitumine mashoko ese hatina chetiri kuona isikwedusu handi muri kuite zviro zvenyu ani muri munyika yenyu itai zviro zvenyu emuri kupa nekugadza handi ana yenyu saka itabatira panapa musade kuti pakurire nyoka mhenyu zvinhu zviri zvani zviri zvenyu mambozwa tabvunza kuti tode mutumbi ndikumaifanira yamakasvika ikweyo but akakusesedzai maningi mumupare nda iwo ari madzimambo manje iyo zvimungausamona mambo munoni baba dzaba nanomei ndototomfonera ndabuda kuti nomei chamwarika anhu aya arutodo futi joki apeno asungu no ndinotaura naye ndinomutaurira kuti pakaitika mistake then handidiscuss hangu naye nyaya yacho in detail because ndoenda kutonga ndauda kumutaurira kuti hausogona kutonga ndondomutaura kuti pane nyaya yakauya kwangu ana manyika uye unobva tonga kuti ana manyika noonatizwa hapana nyaya pa kuofisi kwangu kireke of court wakaite blanda. Nyaya iyi vanhu havanga varuda kuti vataure naana baba avo vane nyaya dzavo dzekutundu dzaida kutotaura naana baba avo ivo bvati handi ana baba avo ba ndiana baba angu kuti well I don't know whichever way but masamonziwayo just forget about them
vanhu vari kutoda rubatsiro vachida kutoti paitike zvakadai otherwise for just cancel mapapers iwayo and forget kutoti imimi musadini musasungwa aba imimi ndinotaura naye kuti ava vanhuwo vanga vaita zvavo. Then now what's the way forward? Munoda kuti tiite sei? isusu ndikudara unoona sekuti tikasanganiswa nana baba sei because already patokanga maka statement yemababa nayo already kwatonetesha wakatuma amusimukatange kusenza zvinhu akakutuma endai moti isinozobvumira imimi in short ngani ne apology kunana baba ndombe ine ndichataura nayo imimi motaura kuti no takazoenda kwachiefsauroma nenyaya yeuno asi takazoona kuti zvotakaita handizvoba akatitsanangurira kuti ndizi ndiri kutibhoye majeni akatidini akatoonesa akataura kuti mumwana manyika imi endai mundogara mwakadini anyarara nekuti ana mutambarakana mabumu mwakapuye mutumbu bozi apeno kuti papakatozviringika bozi ndine statement endatombozwa kuzivisa urombo unosavona ana babangu asina kunditaurira already patoni kuti tichiti vasapina futika ekuti ana baba achiwawo toti handisisiri samoni rasapina still andoti mudombo inyaya yaida kuti azwe yatobva kuno iyo zvizvi he's not going to release ana baba iwawo ana baba acho iwawo akauya futi kuno uye wakwasunga saka isusu zvetakuadvaisai manje kwanguri kuti imimi you apologize on behalf of this court. Inini I shall apologize on behalf of our court. Isusu takatandeta kuti ana baba auye tidini tionesane but mapepa azozofambawo zvakanaka asi all the same chief Sauronge wakazotitsanangurira zvetakazwisisa kuti no imimi henyu mutore ana mambo ende nyika ngeyani itai henyu zvemunonga muchindodini henyu muchiita isusu tondonga tichigara petiri kupa takazvifarira zvaakataura izvozvo takati torone iye unobva atiraiti saka gutu uyu Sauronge wakarula in favor of ani imwi mumava mwachiende kumusha manje kusvikiro ndochosumudza mhepo dzenyu muri kumusha manje kuti iwe svikiro chamanje kwawakatendesa kuya nyaya dzacho dzakutoenda kumatare ende zvinhu zvacho handichatozvizwisisa zvouri kuita zviya zvishomani haasi kuzwava shamwe yacho ngoti rebese umbovati kwapure futi ationese vanhu vane nzvimbo yani yavo yavakatipa nemhosva yavo yavanga vadini wapana ndopemunozonzi hei imwimwi ndozvaira kuti ndogona kumudzinga muno obviously muchauzwa muromo rewu mwamataura kuti zvese zvokunova mandoronga changani isu titorwana hatingaiti sinininaruba setondotaura ngechotipopo pakanga pati posheke hapo hazvisirana imwimwi muna akuru yenyu imwimwi why are you not sitting down as a family kurwira mutunhu wenyu besides kuvaengenja iwo hana mutambaro imwimwi pachezve pane uri kutoita zvaari kuita that's why paina baba ari kutaura kuti tiri kupera pane zvirudini but zviri kuitika at a low scale or smaller scale
ndiani uri kuita izvezvo vanana baba enyu maidoti muchiziya mochitaura kuti ana baba zvemuri kuita wedzerai moto ana Mutambara haazozwaba kuita kuti history ione kuti kuzvidzokorodza naperu vadare muri muno muzwai todini honai ibesai mamurundozwa tinozwa ikoko mobatsira unoko tirikomaseto apeno ndozvendandatofunga because kuti tisatanga kuti Simon ngaude masapiri ekuti aramba bosi iwe sorombe urudo utonge nyaya dzangu dzemutunhu wangu inini. Vana manyika ngavaende kunotaurira ana baba kuti changamire Saurumbi vakatitaurira kuti isusu hatina mandate ekuti timangare nyaya iyi. Hatina problem yetiri kusangana nayo. Imini ndai mogara vari kuita zvinhu zvavo munyika mavo, siyai vakadaro vaite zvinhu zvavo munyika mavo. Saka imi kana matoda ndimi ngatozoende kuna mambo Saurumbi moripresenta nyaya yenyu mega kana muri mune zviri kunetsa maringe nezviri kuita. Imomo maende kumusha kudziko unoziva unozi asi mwakabva mwatosumuka ana manyika acho mwese nemakuwa kuziya kwaKutambara ndo kwakaende kosumuka mhepo yakauya kosumudzani apa kuno kwaKutambara kuti zvizimu haupuwi mutunhu. Do you know kuti Mutambara unozi chiro kubocha chikwariro ozoti chikwariro kuya Mutambara iri kubocha kwamarange kwakaitika hondo Mutambara masoja ake wakabatsira wakadini akatozinwara chawarina nichazivi kuti ndoita sei asi ndaugura chikwariro yatoya kwatopuwa Mutambara wakanga atotaurirwa nemasvikiro kuti iwewe kuti unge uri kuZimbabwe nhasi ndiani unoda kuti umupei ndozvemwakaidini asi yenyika yake ikokoko iri kuiri mumarange haasi kuisa anhu kwako asi mwenyu wakuisei unoziva inozi misikazwa kana kuti miscellaneous ndiyo iri kuitika but hamusimi munoisorova baini bhozi chakambosvitsa nyaya chipo pamusimi baini iye nyakasikana wenyu nyamboendawo ngaaone kuti nyika iya futi yaudini nyamboenda aite futi zvaakaita une zvaakaita munotaura naye unobuda isvikiro renyu muri urasika papi muwani rume imwe muchakunetsa muchadudzokawo muri unakirwa kambanhedziwa bane manaiti kirabhururara muchidzalanja papaukara imbodzokai ukaenda kosenza kana kuharare ukasungwa urara umaserusi Saturday, Sunday, Monday. What's going on? Put it on the nigga. What is it? You got to go. What are you? I don't know. What's the thing? I'm better than you know. And I don't know. What's the matter? No energy? Huh? Bra, what's the matter? Kuti uvhunzori mwakandisungirei hauchatomubvunzirei zvotozikuda wotobuda uchimharira ucheuka kuti handidaidzwe but imhepo dzekusaikwendio musanakirwa ngenhedzi wabainu topazoti tazwe mbiri yapo parotapira asi imboendai kumusha motaura nawo mbuyavo kuti mbuyavo naizvo mwakasiya mwaronga nana baba nguva yemwakaronga hazvisi kuchafamba zvakadini zvakanaka. Mhepo yacho inofanira kusumuka ngekuti payakauya kwaKutambara yakabva kupi ikoko kudzima. Imwimwe haugoni kuti uri roja mumba mwangu ka muhani rumu wodondirwisa urimo muri roja muri mumba mwaMutambara. You cannot fight kana pakarikwa kuti I'm the struggle
ana Chitepo, ana wangawari kuana zombo wakafoma the first Chimurenga 1963 waiva vakatobuda kuenda kuZambia, Mozambique koronga hondo variko haurongi hondo uri munyika macho mworudorukusana nanhu vacho zvakafanana kuti uri roja ndotokuzwa ndiri mudaini uri kuti murizwe panapa tototoibvisa panapa indiruzwa nobva ndakudzinga imwe mururwa hondo imwe dzeumanyika wenyu muri mubhedhurumu ramutambara unomudzwa paanondodzikise vhuri netv anhu arikudzikwa nomwanguka mwaruronga zviro izvi saka izvizvi mwanguka mwakurongera mutambara hondo yekutouya kunongwa imwe muri mwani macho imwe munoda here izvi nyama yemusoro mozivo nehai hazviiti imwe maendai mofaita hondo from Chipinge because hondo yenyu yakaryiwa from Chipinge wakazotopatika kuti imi besa retakaita muno murere ngerekuchi Chipinge pauchiendepi wakubvunza kuti ana manyika aripi kwatoti ana manyika weti norombo yowetisu takati tiri akwasha yenyu akwasha dondo takazokangure muriwo mvaa dzima magetsi tiri patebu tiregerere aya akati muriwo takaunza hongosi wekudya ba munokara saka huku inodya mazai inopiswei saka takumbisa muromo ngokuti bvise mutu zvakabva kuti apeni parikujeka asi ukubane besa hakuda nome ndotomufonera ndondwari ndinotaura naye ndakuchisitoitirani inini masambo endositoronzi ndirai mandofa nhangu ari ngomzungo maundofa nondoziva mandofa kana kwamwari samwana idofa hazvibaniwo indaisibodai ndakazviona ndakazvidii kana tozvinisa ndichitovhara kutoti haya ndanomene haiperi saka hatisi kudosvike ndi ikoko imwe munoimwa kutosvika kwatotauti atokumbirei asi takazvoenda kwamamutaura tiri kutoda kuzwa advice akanditaurire kuti mukanga muri momwa mutambara teererai in Rome you do what the Romans saka tiri pano hedu imwimwe ndoita henyu maitire emuri kuita tochizondoonawo pezvinokuma motopedza uye ipadhidziwa pabhazi renyu makadzake mosumudza mhepo dzenyu muri mweya modzoka madzoke muhani rumu muya iwo acho achazomudaidza futi kuti hei mwimwe asi pane zvomuri kuita ka ukati zvei sakandogara taumudzosere nzvimbo dzenyu zviro zvinoitika zvirika bhozi nzvimbo iyo handiri mwakairongera basvikiro rakairongera ndo rinondodini futi nondoiwa apera kanaka chaka pakupano hapana anode kukomendawo here tivhare hedu kesi yavo I think hondo yanosara ngekuti tinyaradze besa redu kuti asamusumukiraba kuti unoima hauda udini ndosungise inini toti isusu tisikakaiti mistake ana manyika haanoita haana kukanganisa aregerere aitodo advice asi ndakaapa advice yekuti mukanga muri muromu munoita zvepi achauya kokumbirei uregerere imwebva mwandino mwamwaenda ngamabenzi anza mwanguiziya mondoenda ayo zvakakanganisika itai kuti mene mwonge muda kutoratora handii nyika yenyu hatimurambidza asi musabva mwatisiyawo tisinawo pekugara pa ngano asi uziva zvaarudiri muchiziva kuti kwese kuri kutogadzirwa zviro zvo zvisadzoka okay